Kunaiva mimi TV kwenda kubi. Aiwa kuna zokadalo. Aiwa TV aiwa. Ndiri mwana wekumba. Ndauya ndine nyaya yangu. President. Ndinonzi buyanga. Makasimba nditetemelo ndinima imemo mukadzi waneva tete namba dzangu chingobva imaseva musaone ndavona kudaizo tete kumba kwangu zvinhu hazvina kumira po hanzvadzi yenyu yatopanduka kuno tete ndinokumbira kuti mungosvika kuno zvakawanda ndokuudzai masvika tete baba memo vakugara vakasitika izvezvi kumba una kana zvekubika takangogara nevana hapana zvekuita ari kurova madrugs ari kutengesa matrausi achitenga madrugs anzwa nekushayiwa maplausi pavakabva panapa akasiya atengesa plasma ari kurova madrugs ari kutengesa matrausi achitenga madrugs kwatiri kuenda hapana vana vangu chete ndiwowo ndongogarira pana chaire namora musungambira dzakondo akuraramira fodya dzemabhinya nebrongo uko madiro anoita mutoriro achinja maitiro zvinondwisa urombo uya aitete tiende navo kumusha kunokubaba memo vari kushusha namone mangandikalasi nekambucha zvisiyane tava kugara takapusa vari kurova madrugs ari kutengesa matrausi achitenga madrugs anzwa nekushayiwa maplausi pavakabva panapa akasiya atengesa plasma ari kurova madrugs ari kutengesa matrausi achitenga madrugs kwatiri kuenda hapana vana vangu chete ndiwowo ndongogarira pana makasimba nditetemelo ndinima imemo mukadzi waneva tete nhamba dzangu chingobva imaseva musaone ndavona kudaizo tete kumba kwangu zvinhu hazvina kumira po hanzvadzi yenyu yatopanduka kuno tete ndinokumbira kuti mungosvika kuno zvakawanda ndokuudzai masvika tete baba memo vakugara vakasitika izvezvi kumba una kana zvekubika takangogara nevana hapana zvekuita ari kurova madrugs ari kutengesa matrausi achitenga madrugs anzwa nekushayiwa maplausi pavakabva panapa akasiya atengesa plasma ari kurova madrugs ari kutengesa matrausi achitenga madrugs kwatiri kuenda hapana vana vangu chete ndiwowo ndongogarira panapa ari kurova madrugs ari kutengesa matrausi achitenga madrugs anzwa nekushayiwa maplausi pavakabva panapa akasiya atengesa plasma